Good morning, my diaries. How are you guys? I'm Angwana and thank you very much for the appreciation star party. Thank you all the admins who organized the appreciation star party, and thank you all the diaries who contributed Nukuti Paul Masters as appreciation and birthday celebration. Thank you very much, guys, and I hope mese makaveni Christmas yaganaka, and I hope tese takakwana hapana chakashota. Right. Kuva nasi kusvikira musi wa31 tinopinda mugore ra2026 riri kuya. Change tida kutaurana nekuudzana anditika zvimwe zvezvinhu zvati just to reflect in whatever that we did wrong in 2025 so that we can rectify and be better people in 2026. I know kuti zvakasiyana kwatiri tine zvakasiyana zvaiitika and stuff like that, but this I will just generalize. Anditika 2026 zvakusvika, guys. Chekutanga, let's not get into 2026 nemamwe mahabits. Kune vamwe vanhu vatisingafanga kupinda navo mu2026, guys. Kana Mwari vakutendera vakupa nyasha kuti upinde mu2026, sizvamunoziva kuti kune vamwe was so heartbroken when I saw a story of a guy who was going to marry a lover, and then he had an accident. Achitonyora pamastatus kuti I'm going to take my wife, and then he had an accident before he reached kunotora mukadzi wakumba kwemukadzi wacho ndobva shaikira ipapo. So inyasha dzawakawanirwa mudikani dzisingareplace kana ichi inyasha dzawakanirwa topinde muna 2026, because pana kotatu izvo zvitiri kutaura kudai. So handitika musi wa31 kana kuti pasagwa maminutes kuti munapinde kana maseconds munapinde muna 2026, unogona kutadza kupinda muna 2026. Handiti saka let's not take this for granted. Inyasha dei upenyu hwaitengwa nemari, ndofunga dei vane mari chaitedzi vachirarama, but upenyu hautengwi nemari. Ukaona inyasha pamwe pacho unombogara pasi wofunga kuti but life sure life ine basa rei noti inozongopera inongopera. Sometimes unombozvikweshena ungona kuti hameno kuti Mwari vakazvidesigna sei ipapapo. Handiti so tichipinda muna 2026, guys, there are certain things and certain people. Let me start by saying certain people that you must know to go into 2026 with. Zvarwadza zvakadini kusiya vanhu ivavo, zvichishungurudza zvakadini kusiya vanhu ivavo, but these people you must never get into 2026 with you. People who looks down on you, handitika, I don't know, they can be relatives, they can be friends, they can be vanhu ivavo, you don't need them in 2026. Anditika, have a focus, have a vision pakupinda na 2026. Vanhu vanokutarisira, vanhu vanokuda kukudonzera kumasure. When you have a vision, when you think you are going somewhere else, when you are saying you have plans, I've drafted my plan in my diary, I'm doing this, and then boom, there comes some friends, anditika, or some hama kana some a boyfriend or what, and we are over taka kudzosera kumasure. Anditika, they are pushing you back, they are dragging you back. You don't need such kind of people kupinda na 2026. Zvichirwadza vamwe vacho unenge zvichivada zvokutodaro, but zvichirwadza zvakadai chimbosiya vanhu vakadaro, chimbosiya. People who are toxic and negative, you don't need those kind of people in zvakare mukati moupenyu hwako kupinda na 2026. Block and delete and move on. Muna problem yekuti kana mchinge mablocker antika kana madelete munoenda kustoka nemaghost and stuff like that. You don't have to do that. When you block somebody, it means you don't want to see anything that this person does. Move on. Block and delete. Kune vamwe vanhu varipo pakukudzosera kumasure kuti unongochitire I've become a better person on this aspect, and boom, those toxic and evil people, they'll just come and try to drag you back. Move mudikani, be a better person in 2026. Vatoriko vanhu vakaondo vanhu vakawanda vakadaro panga pasocial media apa, ukaona munhu kutongo even pa comment yako achida kusema kutongo kudzosera pauri kufunga kuti ndinda tove better pa this aspect. Block and delete. Block and delete. Wear my blinkers. Don't look back. Anditika, then kune vamwe vanhu vanofarira kuya kuzokudza tunyaya anti wangoshinyewa pakati ningati zvakati. Vanhu ivo vanodzosera kumasure because you are trying to run away from certain characters, you are trying to run away from certain things, and then boom, those people will come and tell you kuti uri kunyewa ninganga chikunyaya ningachitaka zvakati. You don't need that, those people. Block and delete. Tanga nitobloka ivavo vanotokudza. Blocker uinde mberi noupenyu hwako. You need a peaceful life, guys. Your mental health matters the most. You need a very peaceful life. You need to come here and enjoy your life. Usina kuti chi handika. You need to be a clean person. Haude kuitwa munhu kuti unongo chingosekwa nevana, kuitwa toxic, kuita kunzi the most toxic person on the whole social media or whatever. You don't need. Block and delete. Rega vasare vakadaro iwaita move on. Kune vamwe vanhu vanotongoya kuzoda kudena mukati moupenyu hwako, kuda kukudena handiona kuti vatsvage response yako. Don't in case zvasvika munzeve dzako, move. Don't ever look back.
Don't ever look back. Let them stay in their toxicity. Vakadaro, move. Anditika, kumove. Hausi mklasi yavo, you are even better than them. Move. Koita vanhu. Vanouya mukati mupenyu wako. Anditika, kusongoda kukuviringa so, kungokuda kukuviringa. Vamwe vanenge vari veukama chaimo. Vamwe vanenge vachingoenda zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. You don't need such people in your life. Move. Anditika, move. Koita vanhu vanokupa mari yechimbaso. Kuti ugare uri kumasure. Ugare uri in their palm. Anditika, I'm not saying kuti kana zvakuomesa you can't go in, but vanokuvinga chikuti hautore mari yechimbaso. Delete. Because kazhinji kacho chimbaso ukapinda machira chinonetsa kubuda haubudi. Animaona. Vanhu vanokutega kuzvinhu zvisina nebasa rese. Kuzvinhu zvinokudzosera kumasure when you're trying to be a better person. Delete. You don't need them. 2026 pinda wakasimudza musoro. Try to be a better version of yourself. And we were even worse at some point. Kumasuro. Tese sometimes most of majority and of us. But those who want to remain the devils, who want to remain being toxic, let them be, but move away. Run with your life. Tiza no penyu wako inzi gwara, inzi anochka, inzi chino, but you know kuta unochka and ausigwara, but you are preserving your peace. You are preserving your life from so many drama and so many things. And it's shukuru say and it kana uine chinonyo yakudzera sure ngati mupenyu wako murume wawinaye varume vanyanya kudzera kumasure. I'm not going to say move because chinonzi regedza nechiri maoko chiri moyo chinzi regedza anditika. Maybe change your strategy. Change the strategy, the way you were doing things. Kuti ugara uchichema uri muchikona uchita zvino nezvino antika uchitaserwa sure nemunhu uri kudaye unoti ndinodaye. Maybe it's high time 2026 ka change your strategy. Change, just sit down and see what can I do best, what can I do better for me not to cry, for me not to kutindigare ndine mental health iri affected nemunhu wandinayo kana tindigare ndine, you know, change the plan, change the direction, just change whatever zvaungochita. You knows, you never know, things might go well. Above all, 2026 nokushuvirai zvakanaka ave manakende mwari vakuchengeredzei patasvika patiri 2026 tendere mberi. Musakangana kuti guys kwasarwa 4 days rentiri kudiwa makanga muchifachura mari nezuro muchifachura muchikanga matukuna muchanga makuza kuti rentiri kudiwa 4 days 5 days to come rent yevanhu inenge chidiwa. Anditika right guys, isi chedu chatochaya anditika tatochaya tatodzokera kumabasa. So mwari wakuitire zvakanaka guys. God bless you and take care of yourself. Tiri kupindira pama 10 days guys. Tukupinda pa 10 days kana tukupinda pachi. Ngatinzwe from your diaries. What are we taking? 10 days, 20 days, 5 days or atisi kupinda? Tikuita say tichipinda mugore ra 2026. Toda kubva kwanzwa wamuri. Muve nezwa rakanaka mara kuita zvakanaka. God bless.